Perfect. That's good. Tambiri. Anita. Anita, nikubasi. Wamboswera seizvo? Ndoswera. Mukuratidza kuneta chaizvo. Kaka. Ndaneta. Ndandambotega ndimboklina zvangu mumba umu. Ko icho inda chitebu chinenge. Ichi. Ndandichiklina mama. Smart dzamunoda dziya ndikatega ndite smart. Zvino zvinhu zvacho zvanga zvichingwenjemuka. Rega ndikutorere zvimwe zvacho zvandaisawo. Zvavichingongwenjemuka izvo. Era ndikuratidza. Ndazamawo kuti regai ndimboita smart yamunodamba munomuka. Zvinhu zvacho izvi zvichingwendemuka zvese zvakangwendemuka zvinhu zvenyu. Zvangwendemuka zvese zvakazara muzvangwendemuka izvi. Hapana kana chambosara. Ini ndiri kuklina zvikangwendemuka. Naiwe mwana. Iwe wakauya pano kuzondiparadza here kana kuti kuzoshanda? Ko ndaita sei zvangu ini? Une shuwa nezvauri kuita izvo? Aiwa zve mama, ini ndanga ndichitoklina izvi. Ukudai ndichitoklina zvakanaka. Zvinhu zvacho zvanga zvichingongwendemuka. Musi uno makabva kundipopotera nyaya yekuti tisaklina mba muno. Ndikati nhasi regai ndite smart inodiwa namama. Ndatadza futi. Smart inodiwa namama yekuti zvinhu zvawakawana zviri intact. Iwo ndo zvawakuparadza. Mama, ina ndina kuparadza. Aiwa kana newewo mwanangu. Zvinhu kana zvakungwendemuka zvoga moti ndindaparadza. Iwe usandipindure rafu wazvinzwa. Mama. Aiwa usandipindure rafu. Urozvinzwa? Kukunzwai ndiri kukunzwai mama, but zvimwe zvinhu zvine zvangosvika nguva yawo yekuita se yekuti zviparare. Zvimwe zvinhu zvakudhara izvi mama, zvinhu zvine zvakare. Handisati ndamboona imba yamanje nezvinhu zvakadai mama. Zvimwe zvinhu ndezvakare zvine zvakuda kutongoparadzikana zvega. Uri kutaura chiko iwewe? Aiwa ndiri kungokuudzai chokwadi. Uri kutaura kuti chii? Iwe pfeka hembe dzako ubude muno. Pfeka. This is not it. Urozvinzwa? Urozvinzwa ka? Izvi hazvishande izvi. Hazvishande panapa izvi. Iye zvinezvi inini ndiri kuita basa rekutenga zvinhu zvangu iwe uri kuti ndezvakare. Aiwa mama, zvinhu zvakudhara izvi makazvitenga rini? Izvi makazvitenga rini izvi? Ndichisvika pano ndakasvikira zviripo nemakore andagara nemi zvingonipo zvinhu ndezvakare kare izvi zvinenge zvasvikawo nguva yekuti zvachikwana. Handiti monditinde zvangwendemuka zvoga ndichingobata pazvingwendemuka. Saka kuzoisa mupepabheki kureva kuti chii? Kuti ndikuratidzei pamwe kana muda unozvigadzirisa uko kwamunogadzirisa. Handizivi zvamunoita nazvo. Sedza muchanozvigadzirisa kana muchanorasa. Handizivi zvamunoita nazvo. Kugadzirisa kana kurasa indangoti ndichengete. Uyu muedzi wakauya pano. Ini ndakaona kutsvukira ndikatofunga kuti uri musikana anonzwisisa. Smart ka mama ndiyo yandandichiita. Yamunoda. Iwe shamwari. Aiwa. Siya zvakadaro iwe pack your things and go. Ndinoendepi? Nema. Ndopamba penyu here pano. Ndopamba zvakare. Ndinoendepi izvezvi pane mwedzi apa? Ndinoendepi ndisina pay? Usina pay iwe chidai? Izvi zvinhu chagadzirwa neizvi. Asi ini ndinoshanda kapambana pazvandoshanda ndozvandobhadharirwa. Izvi zvinhu zvangwendemukawo zvanenguva yazvagara zvangwendemuka. Hazvikonzesewo ndishaiwe pay yangu. Saka uri kuti wagarira pay pano? Ndogarira pay. Unotozoya waitora mwedzi wacho kana wapera ina ichakwanisa kugara newe. Zvigoni pano handogara. Hapana kwandoenda ndisina pay. Ndotogara nemi pano. Ndoda kurova. Ndinokurova ndiyo. Mungambondirova. Ndinotokurova kana chitora zvinhu izvi. Rega nditotora, ndikutotora. Kurumidza? Kurumidza!